chiro wakaromba sekuru tashu vanoda kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinowanikwa muna adasonokovunza ndepapi hatingoshaikwa sekuru vanoizonongura karomba nekuda kwesiriva Ribara makadi. Ndipo izi zikurise kumasvingo. Kumasvingo kwakanaka. Kumasvingo papi chepche. Acharumbira. Acharumbira. Saka mambo anonzi mambo charumbira. Ndo pamunoti mukapara mhosva dzenyu muchinotongwa iko. Makambonotongwa here. Inini. Kure chenchese. Ndakambenda. Yanga iri ichi. Yanga iri nyaya dzavakomana dzamadzimai awe. Mukaenda sababa. Ndikangaenda kusababa. Handiti. Mani makore mangani sekuru waFrance? Ndakaberekwa 1951. 1951. Makaberekerwa kupi? Bhikita. Bhikita kupi baba? KwaMutikizisi. KwaMutikizisi. Handiti. Mumhuri menyu mimi kwete dzevana makazobereka. Mumhuri menyu mune vana vangani? Vakomana nevasikana. Taurai. Mumhuri medu. Mumhuri mune vana makazvarwa muri vana vangani mumhuri menyu? Mamunoti muri 9. Takazvarwa tiri 9. Oh. Imi muri wechingani? Ini ndiri wechi8. Muri wechi8. Mama padhuze nekuita last born. Handiri padhuze kwazara chimwe chimupanha chechi9. Handiti. Vakomana vanga varangani? Vakomana tatiri 4. Vasikana 5. Vasikana 5. Vapenyu vangani izvizvi? Kozvino vapenyu vetinavekwana kwazara 1. Handiti. Right. Imi makazoitawo musha wenyu? Ini ndakazoitawo musha wangu ndawana mudzimai wangu. Makaitirawo ikoko? Ndoko makabva maroora kumasvingo ndokugara ikoko? Ndakabva ndaroorera ikoko. Ndobva ndazobva ikoko. Ndobva ndazoenda mboshanda ishanda nekambani yeGariva. Chizobuda muGariva. Chizoya kumboshanda kuZichavani. Ndozobva kuZichavani. Ndopanazoya ndozoshanda mumasvingo. Ndiri pano umwe murungu wanzi Motoman. Ndopandakazobva ipapo ndototsvaka ruzevha Macharumbira. Macharumbira. Mune vana vangani sekuru waFrance? Inini ndanga ndiine 8. Saka ndobva ndatorerwa 2. Ndokusara navakomana 6. Nevasikana vaviri? Vakomana 6. Vakomana 6. Makamatorerwa 2? Ndakatorerwa 2. Mukomana nomusikana. Okay. Ndobva ndasarwa navakomana 6. Navakomana 6. Vanga vari 8. Vari 8. Vese vane mhuri ava vakomana? Vane mhuri vangu vana. Saka muri kugara nani kumba? Kumba ndogara navana vangu va. Aiwa, zvinotenda. Handiti semurume, handiti sekuru waFrancis, chikura muchiita zvakawanda wanda. Tinoziva kuti pane mumwe munhu akazoya nepfungwa yekuti shamwari tikambodai so tinogona kurima zvakanyanyisa kana kuti divisi. Handiti ndononzi divisi? Handiti ndononzi divisi? Handiti pfungwa yedivisi yakauya sei sekuru waFrancis? Pfungwa yedivisi yakauya pamaererano pokuti tanga tiina masabhuku navanun'una vamasabhuku. Handiti saka kunotorewa zviyo muminda. Ya saka inini ndechiona mashanga angu. Inga ndakatarisa mashanga chanzo ndichindode kusimudza goho. Asi pendinondokohwa ndoona tabata takaita pachisina. Angosara mashanga chete? Aiya. Kundofirei. Saka kwaivavo nomwe waizivavo. Indobva ndatirya ndibvenga mbendawo. Ndobva ndanzenga ndaendawo. Saka mutoti mimi sekuru maiti mukarima muchitarisa mashanga enyu ndinoti gore rinochi zvakabuda mashanga akatowanda
asi pakunokohwa unoshaiwa unoshaiwa anenge amashanga chete unoshaiwa. alright Saka ndopaunozodzidhoredzerawo kuti zvirege kubuda zvako zvaunenge warima. ndizvozvo. Saka ndakaenda kumurume iyeye ndokubva wandigadzirirawo, asi wakakacha zviri zvimidzi ndobva wakanda sikanzi ndaondoisa cooking oil kumba ipinesa murire, ndobva ndangosvika ndokuti wa ndokubva zanzi tora mbeu imwe naimwe wechikanda mukati, rukweza, barwe, mhonga, bvunde, tingangoti runinga, mapfunde kanti ka eni mbeu imwe naimwe ikandwa imomo nenzungu nenyimo zvese kukanda imomo ya handimaona. Kana tondodzvara unongotora rukanda rwako rwaunokanda wotseta kwakutosimudza chibhotoro chako chautoti do mafuta akaya wotokanya kudai wototodonhedza kumunda zatopera. pakanga pasina miko here baba? Miko papasina, papasina, panga pasina. Kungoti do chete wotodzosera ngatiri guchura kumba kutoenda kumunda. Saka madaro mabva kune kwamakaendawo maakurima pakunokohwa apa zvakanga zvakuita sei? Ndanda kukohwa. Yes man. Ndanda kukohwa chaizvo chaizvo kuti maitogutsikana kuti ya ng'ombe dzangu ndichitenga nokurima ikoko. makapa makatenga mombe gore ramakati nezvindani mombe kana kuti makazomboti mombe dzenyu dzakasvika pachii? Ng'ombe dzangu ini dzakangosvika pa7. Okay. Ndisingaverengi nedzavana. Vana muchiendesa kuchikoro? Vana ndandisati ndava neupfumi hwese kuti hata ndambovaendesa. Okay. Ndaingoendesawo zvangu apo naapo asi ndaindokurirwa. Kuti mazuva ndaendesa vana vangu ndata ndava nebasa. Saka makazodzokerere kune munhu uye akakupai kuti shamari zvinhu zvezviri kuita uyu? Inini patinenge tichingaenda papo unongotomuudza ko zviri kudi zviri kufamba zvapera. Saka makabhadhira mari? Ini handina kubhadhara mari yakakura kare. Kare vakomana vachiri vadoko atatowana. Saka kureva kuti tingangoti hangu $5 kana $7. asi kumunda zvinhu zvakatanga kufamba zvaikugutsa? Zvakanyatsa kufamba chako zvaindigutsa. Saka pamakaenda apo muchinotora sekuti adzimai makavaudza? Ndauya navo. Makati ndapese kwamakaendawo? Kwatakaenda kutodii kuperekedzana akasemurume nemukadzika kunotora kundotora zvinhu izvi. Izvi takaenda tose. Makaenda mese muchiziva kuti tiri kutoresa zvekurima? Handiti nekufamba kwenguva sekuru akanzi zvakazosvika pakuita sei zvazoita kuti basa ranhasi tisvike pano? Changozoitika pangechekuti tinenge tongopumhana. Munoziva sevana vavakomana vati muri varoi vabereki madai pakuchizofamba hedu tosetana maererano nomusha wedu ndovatazosongana nazo. Vakomana vakati vanaro dibisiro vari kureva kuti vakomana vaikuti muri varoi?
handiti ivo vakomana zvii tisati taura zvino nevakomana vacho zvavaisangana nazvo muupenyu hwavo zvakaita kuti vazoti vafambe bhozi hatingati vana vakakuti muri varoi asi kuti pane kwavakafamba ndokuudzwa kuti kumba kwenyu vabereki vakabata handiti ndizvo ndapi matambudziko amaiona imimi aisangana nevana venyu akazita kuti vati ngatimbofamba izini kuna vamwe vazhinji ava handiti tinei navo iyeye mukuru wakauya nini pano ndiye wakanga une dambudziko rakanga achiona mukati memba yake saka zvino manje iye haana kuzobvera auye akangoya ndokundisiya pano ndokuzonitumira mwe mudiki ndobva ndaenda naye ndokuzo wakazoya wonditora pano iko naantumira zvemwe mudiki wake ndowauya nenize pano. Saka iye haana kutaura nematambudziko aisangana nawo. Iye matambudziko aisangana nawo haana kunitaurira. Haana kungozobvera andibudza ake. Takangozobva panapa tazvimbirana pano. Makamsikawirirani? Tatingachawirira. Panga makamsikawirirani ndipapi papa? Tatingachawirira ndaenda kupuwa mushonga zvokuda kauya. Ini ndiyawisana. Amuchanzwisani. Ndakurovera zvose. Izvezvi zvandiri panapa handina kuti ndakatobva kare. Asi tiri kuti isusu pamushonga wedivisi wokurimisa wamakatoresa imimi hapana matambudziko akako awa amakasangana nawo? Ndine zvandakambokusangana nazvo pane uyu. Handina nyangwe neivava vana vangoti vatinokorera kudichisa yangu vanokorera mai baba asikuti dzabhakazi unoziva mwana kune divisi rinotsusa kune divisi renyoka kuna madivisi akawanda hakuna divisi ringoti zvimudzigugugu svepakadera wotonzinda undotora cooking oil mafuta unobikisa muriwo chinda undodira saka panotuswa papi. Saka sekuru saka imi muri kuti divisi renyu muchiri kulini? Inini inini handicharidi nekuti ndakura nekuti because vana vanga havacharidi amukana nditi havacharidi vaimborida here ivo vachavo ndaidya zvena vana vavo maidya nevana ndaidya nevana vavo. saka tikoraiti tichitasa gore rineri gore rakapera makatorishandisa? Gore rapera hai handina kurishandisa. Chikonzero kwakusina mvura. Okay. Asi rapera museriro makatorishandisa? Handakamborishandisa. Pakazoita verera. Alright. Saka makatozishamisika makunzwa vana vavo kuti chinhu chine mutauriri? Ndatoura kuno ndikataura nasekuru Tasu. Sekuru Tasu akati iwe unouroyini kati uroyi handina. Anzi hauna uroyini kati uroyi handina. Ndikanzi unei? Ndikati ndine divisi rangu ndini ndakaribudisa. Haribatiwi kun'anga divisi nekuti harina basa. Ndobva zanzi zikanzi alright kana une divisi rako chinda undotora divisi iroro. Ndokutodzoka kumba ndokundoritora iyi. Handiti sekuru kana muchiti imimi haribatwe kun'anga uyu mwana wenyu mukuru akatanga kufamba akanzwa kuti chinhu china baba wako ndochiri kukanganisa upenyu hwangu muri kuti chiiba? Ndechitaura kudai ngezvekuti vana sekuru Tasu ngatibvisei ava ndokokupedzisira uku kulast bastop mwana ndiye arusangana nematambudziko kwete sekuru Tasu handiti kwete imimi. Mwana ndiye akafamba akanzwa kuti chinhu china baba wako ndo chiri kukanganisa upenyu hwako. Imi zvimwe tinotongotendererwa navana savanhu vakaenda kuchikoro
hazvinei hazvo zve handiti tauya nave mashoko mazhinji tichamadi tauya naro topisa tapisa zvopera kuchine chimwe chitazonzwa zvere hando takapedza nivo maona kuti nekusanaye kwemvura ndikukura kwamaita zvemunhu amvera kupinda handichada kurima pane here wamaida kuzosiyira pavana venyeri pana akamboti baba muzondipo hapana asandasikaikoko asanaosvikaiko asi masikireti ekurima makazimbinge mavataurira here vana kuti inini panapa handinambosikaikoko semuzina kuvataura kuti hamuri kuona munda tichilaisa handi vane misha yavo vana saka vachibirwawo mbeu dzavo kako wavana baba ndichavaudzirei ivo vane misha hamufana kuzvionera indoda zionere ndoda yazionera handisvika aiwa no maita basa siku ravafrancis allright vovana baba